Satan. Takapara nanyadenga dzinorasiwa tomborota musoro uchibvisiwa muguvani chikandiwa nehondo chikundiwa ini kuti ikoko kana ndakasungiwa kutsomwa nepo madhimoni wokuroiwa etosatani chotikoniwa ndomira pana jesu madhimoni wondisaiwa fire we keep on praying tombogarira kunamata tombogarira kunamata tombogarira kunamata Hondo na Satani, Hondo na Satani. Tombo gari la kunamata, tombo gari la kunamata, tombo gari la kunamata, tombo gari la kunamata. What fire? Wana wachayira the devil is a liar. Satani ndoti kuriro. Kuna mwari ndiko kwatino ponera. Kwamira tinamira komborera. Iri musango mesia kuranzira. Iri murima mesia penekera. What fire? What is the Messiah? The devil is a liar. Fire! Aiwa! Tombo gari la kunamata. Tombo gari la kunamata. Tombo gari la kunamata. Inini ndonzi Tutu Master ndo stage nemurangu pa music inini. Zita rangu ndinonzi Elias Chimbuya. Inini ndiri mukomana ane makore 30. Ndakapinda panapa pachikurubi ndatongwa life ndiri mu life. Ndapara mhosva yemedha kumasingo. Then ndapinda munomu. Inini ndiri panze. Ndiri munhu aiimba music ndichirekodha ndichisiya music kunana Heve FM kumastudio akasiyana siyana ana Sikliye paradio station yekwedu isusu nemamwe mavhidhiyo aripo. Then ndadero handina kupera tariro nekuti ndasungwa saka ndakurega music. Iko zvino ndo pandakuimba music yakamachuwa, music ine message, music ine gospel mukati isingakurudzire zveguka nempanje nedoro isingakurudzire zvinodhaka, music ine hunhu mukati neumwari. Sezvo ndiri munomu mandiperi tariro zvekudaro nekudaro ndinovimba kuti ndiri munomu dendawanawo mapromota sekuya kwaita vana Japreza, vana mukoma Japreza, vana Sekalas, vana Dhanza D and many more, vana mukoma Simon Mutambi. Tokumbirawo vatisimudzire munomu nekuti promota tikwanise kurekodha almost kana every week. Isusu vakomana vedhanzo inini ndakazvimirira ndokwanisa kurekodha kana every day nekuti music itori mumusoro mangu yakawandisa. Handina zvindonyanya kukwanisa kutaura zvakanyanya kuwanda. Ndanzomutaura kuti music iri mumamunhu. Saka muri munhu wototi izvezvi so tikati kuti imbai. Munogona kutoita kambo izvi. Inini nditori ready for everything. Saka mungambotimbiriri kana kuti patarisa ukatarisa papahashati. Inini ndakutorova manje. Yeman. Ndauda mbokurovera ikanonzi jere rinopera. Yakatambika, inotambika, yakadeuka, yakadeuka, inotambika, yakatambika. Yeman koma dance, jere rinopera zato rangu ratopera, mukoma tobi, pakapika rikapera, dewe meta, wakarobha rinopera, 2040, rako richazopera, mwabva pikita, unobuda dikita, digiri mashimani zita rake unoreketa, besu unopeta, tinomuketa, tinomuvheta, sei uchipukuta musodzi uchinyuta, handina kuguta sadza ndiri kuda kujuta, tendere vakomana kwaspede wandirikita, jere rinopera sawira usambonyuta, rinopera ramba mchingo namata Heman koma dance, sanga zakaoma, apo ndiri mamboma, hembe kusiba, saidawo oma, asi havana kutumira mkoma, kuda kudai majere marefu, kuda kudai mudhuri mirefu, tigere namakule nepfuti refu, ndo vanotonga ndo masefu, kuda kudai majere marefu. Yeman. One more again for the next tune. Aiwa, mama munosoma refu. Yes, I. Chikumbiro chenyu ndechekuti kudii reZimbabwe takatarisana nenhau yedu manzi yamukurova. Chikumbiro changu ndechekuti kumhuri yeZimbabwe pamusic yangu inini obvious, music yangu inini haina doubt. Ndigamuchireiwo, nditerereiwo, ndiri umwe wenyu ndichizvarwa chemuno munyika, ndisimudzireiwo ruzhinji rweZimbabwe, ndibatsireiwo
sofa ndiri munomu ndagara muno mujeri handisati kana ndambovhisitirwa kana nehama chaiyo chaiyo. Zviri kutondiraramisa inyaya yetalend rendinaro yokwanisa iko zvine zviri kwaya master wepanapa pamain kwaya pachikurubhi zvinhu zvinokwanisa kutondipawo inini opportunity yekuti kana ndikapedza jeri ndikwanise kuzolidhawo bhendi panze sana mukoma japeza kana sekalazi version yachona ndokwendinoshuwirawo kuti zvinoperera mushure mekunge mandisimudzirawo emi semhuri yezimbabwe ndisimudzirewo ndapota ndokumbirawo muzita rajesu. Baixa TV